tip it, say me a do. Keep bang on the beat. Boys dere kupi iro, boys dere kupi. Yeah. Boys dere kupi iro, boys dere kupi. Yeah. Rano vunza hanzo, boys dere kupi. Yeah. Tipe time yedu timbo prizenda kumberi. Hanzi boys rachuri nengera toku seri. Mwana waa niwa unopiwa mahara. Unofunga watu wano kuna zine government nika garo inae mahara. Iwe, unenge uchida kukurara wakazia magaro ya mwana waa niwe. Government kana ine vayo wana waya karera ika chengeta. Ndoi wanotoro wa mahara sekuru. Isuzu teri chitoda mahari. Chitoda mahari. Bozi, in the social context, culture, edu, isuzu. Mabasa anoro wane mkaza ya ya pepiwe mna mahara sukinaye seguru. Muno badara kuwaini, wako mabawa, wako mchididi, kuma avenyu. Mchisia maritzi, notenga ma 5 years. Oya kuda usorora kutugare naya, uchashiku dijira pateni. Ofunga watu no piwa mahara. Hakuna zvakadaro. Asio, pane mama concepts, angoro echo kwa diopa nye concept yelo vole, kuti ndofungidzira kuti panofara kuone standard measurement kuti arora harisi rinongodawo here mhandara vasikana zvaitwa pasi chigare zviya zvekuti musikana aiuya ari mhandara yakakwanawo because isusu vamwe muchingoti hey munoda doro chirorai but chokwadi chekuti chatodira doro ndechekuti isusu pakabhadhara mari yangu hakuna musikana akambobhadhara mari yangu ndikapiwa rakavhurika maiziya. Atsaka kumurora uku todawo kuti badhare ozvinhu sati zvikamboshanda kwete eya bozi isusu vakadzi uku kwasiyana nemumabasa hakudewo munhu ane experience todawo vanhu vanenge vasinawo experience naive duwe nokuti experience ikawandisa ndopatozoudzwa zvokunzi mukati mehembe dzamakapfeka mune mapano wemuzanzi madora zvihombe memakambozvionepi. Ndozvinonetsa izvozvo bozi unozotora chinhu chakamboshandiswa chajaira madhiraivhiro aitwa neumwe musha saka nyaya yeroora inini ndofunga kuti panoda kutariswa ipapo bozi shamari vasikana vedu atinawo mutaunu umu shamari dai kuchinzi munhu akarara neumwe mukomana anoita different color shamari vazhinji vari kufamba dai ari mavhiskozi umu sekuru ari marainbow sekuru saka manje miviri haina mita manje saka azonetsa manje kuzora vanhu mayusa pakadaro. The same in the city with the repetition, people not slipping. Come to my residence, we kill and leave no evidence. What we talk is a confidence, I rule like with them president. With the beefness, you could rova shumba nembama.